Makadi pa Kuliend TV. Ndinotendai zvikuru nebasa ramunobata. Ndinokutendai zvikuru nenhau dzamunopa vana veZimbabwe. Because hakuna kaimwe nepfenyuro kana dzimwe nepfenyuro dziri kuteererwa mazuva ano. Imimi mukasatopa mashoko vana veZimbabwe kana kuti mukasatobatsira Zimbabwe nemashoko kana kuti titi tinozonzwa information dzechokwadi, hatimbodzinzwi neHerald kana paedza, hatimbodzinzwi kana kuti neRadio Zimbabwe kana kuti neNational FM. Hatimbozvinzwi ipapa kana kuti tichazonzwa nekwaedza kana kuti neGovernment Gazette. Hakuna chokwadi chinobudiswa chinodarika chamunobudisa imimi. Machannel akafanana nemanhingikina FM ana Kuliend nevamwe. Saka ini chandokumbira pa Kuliend, mashoko anda kuti mundisvitsirewo kuwana veZimbabwe. Ngavasiyane neshoko rokuramba vachitsanangura kuti President Mnangagwa. Mnangagwa it's not a president. Haasi siri president weZimbabwe. Mnangagwa ndi president wemadictator. Mnangagwa ndi president wembavha, ndi president wemagangster. So Mnangagwa it's a gangster president. Mnangagwa it's a gangster president. Mnangagwa it's a dictator president. Saka vanhu ngavadaidze president, the elect president akavoterwa akawina. Elect president muZimbabwe ndi Nelson Chamisa. Ngavasiyane nekuti advocate Nelson Chamisa ndi advocate zveshuwa. But ngaidze zita chairo rakakodzera rake raakapuwa nevana veZimbabwe. Ndiye president wenyika kunyangwe asiri muofisi, kunyangwe asiri pa State House. Nenyaya yechidictator nguva ichakwana, but ndiye ari mumwoyo mevanhu akasarudzwa nevanhu, ndiye akavhoterwa. Saka ndiye ari kudiwa the elect president. Saka vanhu ngavadaidze zita rapresident Chamisa, even mudzinhamo, mumarare, murufu, mumichato, mumanyaradzo, even mumameetings, even mumacompanies, even mumaorganization akasiyana siyana, angava masoja, mapurisa, mauto, magadhijeri, angava maticha, manesi nezvimwe nevarimi, or maovheti nevamwe vakasiyana siyana, nezvimwe mawindi, makorokoza, mavenda and so forth. Vanofana even vari kumwa doro mabhawa vanofana kudaidza zita raChamisa because ndiye elect president. Tiri kudyiwa nenguva nemwaka zasiwa tichidheerwa because vanhu vachitaura zvikunhikirana. Even vamashofecha vanofana kuisa maflag nemaflyers mudzimota dzavo akanyorwa kuti president Nelson Chamisa, the president of Zimbabwe, the elect president. Nemaheti nehembe nemaflyers zvinofana kunyorwa izvozvo. Ndiye president ka the elect president. Saka vanhu ngavanotye kudaidza zita raChamisa kana vachizwa kuti ndiwo wakamuvhotera ndiye akawina. Ndinokutenda mazvita baba wachinogure maita basa.